Inyaya sensitive mambo. Uenda hapo sababu kwa. Enda hapo. Nyayo ndii. Akamangara ndii. Maona. Ndakava mangara ndini mama. Ndapi. Mmoja tutaka kutiwe mbali. Kwa mduri. Kwa mduri. Utaka clever. Babagi wanozo. Akamangara ndii. Ndakamangara ndini mama. Taura amai. Taura kwangu mambo kunoti manyaradzo yanzvanzi yangu haana kuitwa zvakanaka. Ndokutaura kwangu. Hanzvanzi yangu yakarogwa naChiusimbe. Manyaradzo acho haana kuitwa zvakanaka. Manyaradzo haana kuitwa zvakanaka. Ndiani asina kuita Chiusimbe wataura. Ndingati manyaradzo akaitwa nomunin'ina wangu nemukwasha. Ndo vakaita manyaradzi asi hama dzose dzadzisipo, hama vana vemufi vavasipo, hama dzekwamudzana zhinji dzadzisipo, vaingovapo vanhu vekwaChiusimbe nevanhu vechechi. Naiye munin'ina wangu kuda handizivi, kuda mudzimai wake nevana vake ndo vakanga varipo. Saka ndichiti inini manyaradzo yanzvanzi yanga haana kuitwa zvakanaka. Kuti anzi aitwa zvakanaka kureva kuti hama dzose dzinenge dziripo kubva dheti remanyaradzo takaripa tisu sedare rakanga riripo. Iroro here risina kuitwa zvakanaka iro. Iroro dheti risina kuitwa zvakanaka. Saka ndimi kamusina kuzouya. Inini kusauya kwenyu mhosva yadu. Maita nyaradzo mapurisa dheti. Murega kuuya. Chakaita kuti mambo tisauya pakatanga kupinda mameseji tiri kumba okunyomba inini nokunditaura zvakadzika mameseji ari mufoni nokutuka vana ava vomufi vachinzi vana ava vafani kuvapo pamanyaradzo pano vakadopowa piya yekuti pano pamba hamuchasviki nokuti imimi hamuchatendegwe pano padova nepisode yekuti muchigarai kwenyu kuno mushandiwo kwaChiusimbe saka hamuchaguri. Vana vachibva vandiudza kuti sekuru ndo zvaitika. Ndikati ayo manyaradzi haasiri okugwa asi kutaurirane chiro pane pataresherana tofana kugara pasi savana vanyamuno kuti ayo apa taresha munhu wacho asina kuenda manyaradzi zvakanaka ndeu ndi munin'ina wangu uyu ari uri pano ndeu uri pano. Alright. Ndimakara manyaradzi ya ichokwadi changamira nokuti dheti ndiwo akapa uyu murume uyu mumusha medu ndotoona kuti ubva ndiripo nokuti baba vakatibereka isu kana achiti ndivake kugwara kwavo nomanyaradzi avo haana kuuya. Semapulazisi napanasisi vangu vakafa vakahozvara vana ava haana kuuya iye mukoma uyu. Ndini ndaingomira nasisi vavo nanhasi ava vatete vafafuti ava akasvika vatete vakasvika pakufa asina kana mbogura pakuhwara kwavo kuno ndichiva haya mota ndida kaHarare kuchipatara parare nyatwa navatete nomukwasha. Mudzimai wangu achiunga vatete namai vangu vakandibereka vapenyu nababa varipo munin'ina wababa ari kwaSechuru mupenyu ndo vanga varipo futi pai parufu ava pavakaramwa tabva mukuita dare rokuti vakwasha motipeivo nhasi toda ng'ombe kutema guva. Ava ndo vakazochaja ng'ombe kutema guva vakati ng'ombe ndokupai asi ng'ombe ina handichina. Ng'ombe ndotopuwawo navana vangu vandakaberekawo vakarerwa nomufu uyu vana vomukwasha ivavo ndo vakapa ng'ombe baba vavo vachiti baba chipfuudzai chikamu ichi. Ng'ombe yayadero mambo aya ina hangu atiripedza nguva tinenyaya dzakawanda tikuti isusu muri chive chii uyu munin'ina wangu saka zuva remanyaradzo ndiana varume akadi akaronga nyaya yemanyaradzo ndiani. zuva ramanyaradzi ndakuronga ndega takaronga sedare ndovamazoreka kuita iye ndobva vamwe vaita zvavo hakuna wakaenda vese. Aiwa vakaenda vanyaradzo ikaitwa mani. Uyu wakaenda right ivavatirambi ipapo iye wakaenda chokwadi changamiri pane masabhuku ari kukuku kwanzi ndiani veukama takaenda isu nevanina vokwaSechuru navakadzi vangu namai vakatibereka vakauya vakatotuma mwana semunhu wakura umwe kuti chinda unondimirirawo. Mambo kwaSechuru kuna baba
saka chinhu chindoda kutaura panhau iyi, munin'ina ungamanya ini ndiri mukuru zvangu, asi handiziri mukuru nokuti simba rose ndiye unaro pakuita kwake namarongero ake. Chiro chaataura ndogona kuti zvakanaka, asi mberi kana zvanetsa vachazotsvaga ini sababa, nokuti vanondonyora tsamba kuti iwe hauzi baba, hauziri mukuru musha muno rumubva ndiripo. Saka ishoko rinogwadza mukarinan'anidza, rinondinyorerwa ndiri kumba ndisati ndauya kuno chimusimba kuti ndine manyaradzi. Pane mareasons akawanda netsamba dzakanyora. Ini kuchema kwangu mamboka zvinhu kana zvaigona ngazvigadzirwe zvidzokere patsva, nokuti chero vanoti nhaso sara pavana sezvo akati wakaita nedare hapana. Nhumbi kugurira kwadzo hadzina kugurira nomutemo, nokuti nhumbi dzese izvi dziri kumba kwake mubvunzei kuti unowirira navana vomufi here kana navamwe vedzinza vose. Bvunzaivo mwana uyu kuti ndakadzingwa pakufunda andazvikwanisa kuzvitsika kumba rangu ndidzoke kuti ukama wacho watopadzana hapana zvakandaita anzi achichada kuone pano nevaridzi vemushemo nevaridzi vepamwe wauri musha wanga wakarohwa mai venyu makabva musiri vanhu vepamusha ipapo taitogara ipapo zvekuti maigara ipapo hongu muri vabva ndiripo amba pamai amba pamai musha imomo muri veukama hwemusha imomwe kari makabva muna mai tikabvatira mai muri kumusana vabvazonozvarwa vana ipapo vana akazvarwa wangu karavesa asabva kumai saka vakati watati naye zvafa muchirengera kuya pano zvachibva ipapo saka chii chakaita munoda kudzokerapo chete nyaya iripo ndimi vanani mama. Vanhu vanoti kana vada kutsanangura zvinhu vada kungotsanangura vakaenda kwakashata chete. Nyaya iri apa iri clear. Mai vevana ava vakomana ndo founder weplot, handiti ndopavanyengana nababa avo avo vachiusimba mai avo, ndopavaitirana nyaya yekuti ini ndisununguke kunge ndakagara pano plot haringadedze zita rako iwo mukadzi, handiti makona. Ndobva vachata, handi makona mama. Mai vaya ndobva vakanzura chii offer letter yavo yakanzurwa offer letter, ndobva paita offer letter yechi yemurume iri agreement yavakanga vapanana mukadzi nechi nemurume. Offer letter yakakanzurwa namarigayo irapo yo mambo iyo offer letter irapo. Pandaifunga iri kuti vabatsirwe, handiti panhau yevana vakaberekwa nemurume wacho ari kuchizingoti ndimuri kutonazana vakomana ava uya nemusha wake ndingamboti ane musha wake mudiki ndio uya ndito mambo kuti vakomana ava vari kungomhanyira kumubudi kusiri, ndizvo zviri kuitika. Vakomana ava vane nhau yavo yavakaita panyaya yenhumbi dzangu dzanga iri pamhosva dzangu kunotezvaro kuti ndifuro kuchata. Saka vakomana ava baba vanga varipo nababa ava vamudzana ava vanga varipo pakuchata kwandakaita. asi chokwadi kuti kunotiranga riri mukadzi zvakaitika panyaya yekutanga tichitanga kugara namai, tine shamwari yavo amai yakaita kuti tiende kuploti. Taenda kuploti amai tafunga takaita nguva tisati taane kufa leta. Zuva rakabvisa amai ndozuva rakazonyorwa amai vachibvaisa kuzvima vatiplaza. Munhu akaita kuti tibhadhare zvinhu zvakazviriwa paploti ndini yakabudisa mudziyo wangu ndikapa mai mari iyoyo. Mai vakatanga kuita sei kuita zvinhu zvedu, handiti ina ndina kuwana amai vane ploti yavo kuzotazotanga kugara tese kwete. Ndobva tazosara tichinetsana nenyaya yekuti vakomana vanga vasingandikudzi. Ndipo ndakati aiwa mai ndidzorewo maassetsi angu ekuti andakabhenefita pakutanga ndibude hangu musare muripo, nokuti sinzi tsamba yekutaura ndeyeni. Zvikanzi vana ava ndakaramba nanababa wavo mukoti apa baba muzviita vakaita sei vakaenda kupi kuna baba vavo iwe sena nevana. Ndikati alright ndichokati vakomana ndichikora amai vavo vanga vasifonga kuna baba vavo. Saka amai vakazoita sei vakazochinja tsamba mushure mokuti tanga tichinetsana, nokuti vakanga tabvunzwa nakansela amai mupande vachiti amai
asi uda kubata Alright, handipinda nayo. Avari kumbira kuti manyara zvadzokuzva. Ndo zvandiri kukumbira mambo ini. Mashura mambo. Tikapa vanhu mukana akadaro pamombe kutaura rimuka. Munoona vanhu ava zvavari. Ukatonga uchidaro. Mozanyaya ndiva ndei. Nyaya Yezvinhu, yes. vamudzaro. Changamiri. Matora muga vanoti vakabhinifita. Mambo, ndinotenda neshokoro musi wenyaradzo wanga musi wa7 usiku takatora tichimba makuseni musi wa8 tikavamirira mukoma vachifonebwa navakaunda mukoma vakati ndasvika mukadoma vakati ndasvika mugweru ipapo muso nhani dzadzotochaya vakati muri kupi nhumbi takangobudisa bhachi takakumirirai vakati handichauyiko ikoko ini ndiri lawyer ndiri gweta ndava kudini ndava kutoenda kumba kwandakabva sara iye vengai ariko nde mwana wamudzana ngaite zvinhu izvozvo zvakadero ini ndikatouyawo kuno ndikati nongwasha ngatindei uku takatosvika muofisi muno mambo vakati ende munoparadza nhumbi idzodzo kana dzadzambobuda pashi kuti mudzidzosereze mumba iye adzokera achiti ndadzokera vanongwa zvavatonga havana havafani kubata patinogova mbatya hamupo tinoti dzekwamambo iyi dzekwaClever idzi dzekwaGeorge idzi dzekwaGoti idzi andinogoya kunoita mbatya tingati mbatya dzabudiswa panze nekuda kwevanhu vane mainterest avo touraya chivanhu mudunhu medu tichiita zvisina basa. Nyaya dzemumba menyu handiti makawana imimi kana uyo akatora mbatya ndiye sekuru akanga aripo ane hanzvadzi yakanga yafa yenyu imi endai mupuhwe mbatya dzakagoyewa dzichinzi ndedzenyu mupiwe kweto tiine chivanhu chakapusa chokuti ngatinyaradzo ngaidzokorore makaregedza kuuya kunyaradzo muchinyepera vanhu muchiponderana pafoni nevanhu makuwa musadaro ndada kumbopindura mukuwasha uyu ndaikumbira kutaura mambo ndiri pasi penyu panhoroondo yataurwa kuti ndakazoploti iyi hanzvanzi yangu uyu murume uyu wakawana hanzvanzi yangu ine ploti pesa apa uri kureva nhema nokuti zvina mawitness chero emunzvimbo yavagere uyu uri kureva nhema vakazochata hanzvanzi yangu yava neploti vanhu vakachata zvinorevei chatonorevei muchato chaunoreva ndewekuti kana mufi afa zvinhu zvinogogwa napakati hama mukadzi nokumurume kwete zvinhu kana vanhu vabatanidzwa kurati zvinhu zvavanazvo zvose ndezvavo vari vaviri ndipapo kana umwe akafa kana umwe asana zvakusara nomumwe zvinhu zvinozoenda kuvana umwe chete wavo pautu afa asara pasinhigiringa manje ndo pakuenda nhaka kuvana pautu hwavo hwana akafa zvinosara zviri zvemumwe asara pautu hwavo zvese akagona ipapa handiti wakakonewa wakagona mambo asi panipo ndoda kutaurwa hangu chiti hanzvanzi yangu yakaita 6 months iri kumba kwangu ndikaudzoka ndikagara 3 months uyo wakauya hanzvanzi ishaika ndododzokera kumba kuti regai ndikonoshuvhiravo mhuri nokuti nguva yareba vazukuru vangu ava ndo mawitness angu uyu zvose zvaari kureva is trying to defend himself azofa ndikauya tikaenda parufu nyaradzo kurega kuenda kunyaradzoka ndaikumbira mambo kuti ndimbotaura padiki vanhu vakataudzana vari vana vanyamunhu vanogona kugara pasi here vakataura nopaya mukoma makaresva apa hanzvanzi wakaresva chuya titaurirani tiri tega tingati tisambotouya kuno kana chero taichinja madhetsi asi kufamba kwataita kune chivanhu chakakwana nokuti uyu unoti zvose chero mushandini hakuna usingamuzivi murume hazvina mhosva chero akati nhasi ndakunda muno mudare asi zvichazovinga mukwasha mangwana uchangopedza nani vari vaviri ndatauri nazvo ngavapedze nazvo uye ini handisi kuda mbasha chandiri kukumbira mambo ndechokuti muchivanhu chedu uyu wakaita manyaradzo haana kumbondifonera one day kuti mukoma paya pataitagakava nenharo todini tigare pasi kana mukwasha uyu wakandifonera ndikamuti mukwasha tsetsenura zvinhu zvako usanyanya kumhanya tinouya
ndikanzwa kunzi musi watabva ndomusi vakatengesa ng'ombe vakagovana mari kana ini kuti muzvabvunze kuti vakanikonzidhere pamari iyoyo kuti vazoti mberi kuno mukuru kana pane chimwe chimedu chavanoti mukoma takamisa palokesheni yakati kana vana vangu I'm asking this person. Changamire ndinotenda takagara pasi musi wataviga vatete musi wa31 ava mukwasha achinotiratidza ng'ombe ava vanga vari makatengesa ng'ombe zvakadero mukwasha abvuma kuti pang'ombe ava vanga vari sure isino mukwasha tiri mberi famba bhijana patakaochemuka takavashayiwa vavatoonana namunyaradzi isu vavonana kudero takambotomira tikagara kuti vanhu vaendepi izvo nyamba vanhu vatijeka vati vakuya kung'ombe vana millennium takaona kune mota ini ndikasvikapo ndikagwadama ndikati nhai mukoma ko ndo chidzidzo chatawirira navo here ching'ombe handiti hadzitonodziona here tozodzoka kuna baba tichivapira kuti ng'ombe tadziona ivo vavatotsvaka bhaya nechekare tisati tadzokera kuna baba kunoti baba ng'ombe dziya tadziona tofambisa sei mambo takakwira mota yabhaya nokuti takatatenda ng'ombe todzipfuudza tese nayo dai chibva tadokwira mota mudzira vakawana takagara takadomirira ivo uyo akayo chiti ini chiro kumadzimambo vanondiziva kumadzisha vanondiziva ndirishe ndinogona kupinza ipakaoma ndorei ndinamuzukuru imbo pai vana vambotaura kusora kuti hamutengese mombe nyaradza iko nomudzokuru ndaimuchamungadzokorudze kugovana zvino achindaimuonesana zvakanaka pamombe dzakatengeswa piwa iwo shiyai mambo panepo ndoda kubvunza nyangwe chikaranga chavo vakapedza pavari ivo navanavo havana connection chero kuno mumwe munhu hana connection yawanorera naye asi handizi kuti sara pavanavo vakasarudza ndiani plus pane midziyo ndoda kubvunza yakaita sengoro ngoro yanzvanzi yange yakaita zvokuhwina asi ndakanzwa kuya ngoro yakasara kumusha ichinzi ndiye mukwasha asi ngoro vachiti vakatengesa ngoro akawana zvinhu awana kana akachata ndezvevanhu vakachata iyo zvamungaita indai kukoti muone zvamunoita ikoko mubatsiro isu zvimwe hatinyanyi kuzviziva ndinotsvaka kuita moenda kukoti monomanadawo anga akachata nasiro asi kurachipa zvinhu isusu ini mangu ndachikumbira mabheta avo akasara kumba ndivandirongoda chete ndikuda mabheta avo angari kumba mabheta certificate akasara kumba ndakumaonakuda mabheta avo chete saka mapepa aya inini kana inini zvitupa zvangu ndakatozopuhwa nababa ndimunazvo vanouya kutora ndinoona zvabhuiwa ine meseji andakaisirwa nasekuru vangu ndachikumbura kuti vanokwasatakiri vane meseji vakandisira ndakabatika taitaure adakuteverenga meseji yacho wakabatika mazvina zvenomsoro changu usazvinetsa iwe vave mai vako nhasi vafa ati umva ndiripo ini ndini mudzana wacho hatikuzivi toziva mukwasha ukwamudzana chiusiku hapana chinondinanaira basa takapedza vakandisira meseji marimisiwo indine meseji apa ndinotora mabhethumba kwavo ndofamba sina mameseji awanda ndethreatenwa ndikumbaibwa aiwa ngawaiva ndichigwiswa ndisina chandataza mapepa akakosha mabhethu ndoatungoda uyaiziye pano zvakanaka chakandoona zviriko mabhethu angu bati pano panogovewa zvinhu dai vakangoti vasina kuzvitora kuzvichengetedza mapepa anorasika vanhu vanongotora kuti hazvi mapepa hazvina basa kana vachitoti aripo tototenda kuti aripo mapepa anenge ari kuhurumende wakuvatya sekuona aiwa ndiwe
Zvamuri kuita manje Kutaura chokwadi mambo. But hazvina zvazvinovaka. zvinoita mambo. Endai munogara pasi. Pane mwana ndibona mbuya. Kana vakachata mai baba Usapindire pamaproperties avo. vakatonyudzwa ibasa kuchata. Enda vana muchata nevana vachata namai. Munhu anondoti ai ningi Exactly. haamboti ai ningi It's brothers. ai unoneta